This is the baby I'm sitting on the left. Try make a dollar out of 15 cents. To mix like this. See the sweetie baby I'm sitting on the left. Try make a dollar out of 15 cents. To mix like this. Guys, give me yakubo. Get me a again. Yeah, in the sense of it. Alright, saka ubona pandaka zosvika pandaka kutoona komunhu zvanga chitobuda mugedzi ndozombogaiza ndakagema kuti mbonofana futi mama wangu anoita zvekubheka makeke saka everyday chigara chichidya makeke futi mudhara wangu anoita zvekugadzira masoseji saka everyday chichidya masoseji plus mukoma wangu anoita zvekushuta mavhidhiyo izvezvi ndokutoti futi mudhara wangu anogera ndasaka ndichigara ndakachena usoro futi mama wangu anotengesa hembe ndasaka ndichigara ndakachena kwese kumfana yabva anyarara mudhara wake ndoita zvekusota makofi ina wangu pane imwe yaida sandakuudza kadzoka kuti wangu kuyochi yanditi wangu dzoka chimbodzoka nyaya idiki kani yaudzwa also guys, please subscribe to our YouTube channel Prime Picture Films mobava nhati izvo zvonobaya kabhero kuti nongoti chise chinyoni chauya chinobvapia ndizvo munongomaikawo moshare maviews achitoa nyaya dzangu dzapera chibaya